much for joining us. If you're just joining us for the first time, this is a platform we call Burning Issues with Oscar. Now, if you're just joining us for the first time, it's a program where we unravel all those issues you hear and talk about each and every day. Sometimes we cover business, politics, entertainment, or sport. This is the platform where we get to discuss all those issues. This is Earground TV, and I hope I find you well. We can never start this show without saluting you for all your views and comments. Remember the last program we did with Mudara Chipas, tinokutenda chaizo, for the views and comments. It energizes the team, and I truly salute you. Today on the platform, we want to change the script and go on an entertainment level. I've got a veteran musician in the studio, and Nasiti Shanakizo. I just want to introduce, I call him a musical guru, Mdara Potato. Thank you so much for joining us on Earground TV and on Burning Issues. Thank you so much. I'm so honored to be here. Mdara Potato, it's not a tanga sedu. Tawamba kwenyuka. Tishikutora imanje maja. Exactly. Tantaka wira na tukushatola na uma 1. Tashika kuma 1. Mama tanga utara kuti muri babasa. Chichi mbedika ndima atizi. Aiwa, zvazvinoita ndezvekuti pamwe pacho unongo batikana onika basa. Unongochidza kubaranza kuti zvona zvitese zvibalance. Oistansi sina basa. Aiwa ma, rese basa. Aiwa msika angu. Take us through your music career. Tango kwa makaita nyazi manzizi. Okay, inini music ndikangoti yakatengera mumba. Because inini baba wangu is a musician. He has worked with the likes of Oliver Mtukudzi. He was a guitarist there. He's still a guitarist. Vanoita mashows vanoita and stuff. Saka music yakatengera mumba. Anonzani? Anonzi Moses Muller. Moses Muller. Yes. And you started in Matimulonzani? My Edwin Muller Nyaruka. Okay, yes. Okay. So you started your career muchiri mwana mdiki? Nditori mumba nduma zvakatangira. And I still remember your vivid stints na Andy Brown, the late Andy Brown, the Storm. Yes, you did very well there. Take us through that stage of life. Well, Andy Brown, ndakasangana na Andy Brown ku number 7 ground kumbari. Wauya kuzoita show ya kuzoita ikoko. That was my late 95. Dangan ndichitongo itawa music yangu ma streets ndichingoimba ndichikuchanta ma streets, but then when Andy Brown came wachita show yawo kumbari ikoko ndo pandakazongononzione mwe aripo mukomana angari producer angari engineer wa Andy Brown. This guy was from Mbari, saka he knew me from the corners of Mbari ndichingotosta ndichidaiso. He's the one who introduced me on stage, and that's when it all started. Dopa makatanga mapurisa pepe? Ipapachona, pekutanga pali naipapo, it was Zindoga. Zindoga, yeah. If you remember the song Zindoga, Andy Brown, yeah. Ndaigara ndichinakidzwa nayo zvekuti saka ndaizomboichanta zvangu chichi. Saka song iyoyo ndo yakatangisa ngirichunga. As a veteran artist, ndikuona makasimba, very healthy, looking very good. What is the formula? Because makutosvika 50. Yeah, I'm turning 50 this year actually. Andikati inini hangu I don't want to lie. Formula yachona akusi kugona kwangu akusungwara kwangu. And asi ndinokotenda iye musiki ari kumusoro ndiye anoziva kunzvengesa pano kunzvengesa nekukuisawo paani kachikuisa. Vazhinji vamaimba nawo during your stage we've passed on, and what would be your advice to fellow musicians in as far as protecting themselves is concerned? Nyaya iripo ndeyekuti you just need to have a positive mind, peace of mind as well, and focus on your art, and the rest will follow. The rest will follow. Because ukada kutsvagana nezvakawanda, like vamwe vanozokurumidza kuita stress and whatever give up, because industry yedu haina kupfava. It's hard. Sometimes nemamwe setbacks are serious. Ekuti if you are not emotionally stable, unopezera wakuzoona vanhu vakupinda kutumbwa and stuff like that. Saka zvinotoda kutoti iwo wachona kutosimba pahana nepapfungwa. Kune vanoti uyo apera, uyo hachariro. What's your take on such words? How would you respond to people anodaro? Those words anotaurwa nevanhu vasinambobvira vatanga chinhu. Because kana usina kumbotanga anditi hautauri kuti mumwe munhu apera. Munhu anonzi apera andikatombotanga. Kuti muzotanga kuzoti munhu apera munenge muchitomuziva kuti ane power.
andiri kuona. Saka musically sema mambo tinyarare tingati kupere here kana kuti muri pa relaxation mode kana kuti mamuchita zvinoita ndechekuti handiti unoona kuti with generations handiti zvimwe zvinhu zvedu zvinoenda zvichinja. We have got new artists coming in, music genre inenge chichinja and stuff like that. Handingati ndakanyarara zvangu research because so far ndine kastudio kanoshanda nako nemwemba rao. Ndanga ndichitongopushawo mamwe mayouths kuti vaitewo zvavanoita and stuff like that. Mayouths are around Zimbabwe. Vanongouyawo vachida kubatsirwawo neni tokubatsirana kuti vatangewo journey yavo yemusic and stuff. Saka at the end of the day, I'm turning 50 this year, like I said before. Saka ndikachida kuonawo vafana vadiki anditi vanezenge vachinzi vari kurira vachida kumberi vachitaurawo nezita rangu kuti aiwa takambobatsirikawo nemukuru ava. Talking about vafana vadiki, pane mutambo kawo wekucity sports andingambobva panapa ndisina kukubvunzai ende mutoziva kuti munotera maplatforms iwawo. What's your comment? Anakona ngale vakupopota vakawanda vari kutaura zvakawanda, Ethaton ari kutaurawo zvake, uye ari kutaurawo zvake. As a veteran musician, munoiona sei movement? Yakandibata stereki nyaya iyoyo because zvazvinoita ndezvekuti as mayouths anditi kana chinhu chinzi chiri kuitwa anditi panofanirwa kunge paine ngirini kuonesana, zvinhu zvinofanira zviri pachena, kwete kuti mumwe artist anozonzi azenge akavharirwa kuseri atadza kuzokwira pastage and then vangonzi mumwe munhu atowina. Handiti unoona uyu asina kungobvira abudikira pastage pacho. I think ipapo pakaita very tricky. So as we speak, would you say such movements unite people or disunites people? What's your take? Kana kuti mutambo zvawo. What they need to do anditi kana vaine ma-performing artists anenge aripo handiti they need to vanofanira kuvaisa pachikona chavo chekuti vanenge vaine mukana wekuti vakwire pastage zviri free zvisina kuzoti azoenda nekuchaunga azodii handiti knowing kuti right 5 minutes kana 10 minutes before artist when make sure kuti atochi padhuze handiti kuitira pamunotanga chinhu chenyu chaichaka munhu ari padhuze otokwira pastage zvinhu zvoita se zvoendwa. Patanga tine team yeku-airground patakasangana nemi, I remember rimwe zuva patakasangana pamashops, maiti Oscar ndikutsvaga mwana wangu. Chii chaitika ndi mwana wenyu? Sorry ndakutovhunzawo but hatingaregedze kubvunza. Maitsvaga mwana wenyu kwandiri. Inyaya yekuti handiti uri kuona nyaya yemadrugs iri kutaurika nyika yese. Handiti ndine mwana wangu inini is now 31 years old, is my firstborn son. Angapindawo mumadrugs imomo, handiti unoona. Saka vainyasorova vapi? Mutoriro iwoyo because ndaitozosangana nezvimapaipi zvekumba kana mutoilet kana chichichi handiti. Saka through the help of mama vedu Maya Cecilia Mnangagwa kwakaiswa inonzi Angel of Hope Foundation iri kumbari anditi ndanga ndakamunyoresa ikoko. Saka ndakatomuendesa ikoko atatofonirwa kunzi ngauye chi ikoko yakwa. Saka ndamuendesa kuyakuya handizive kuti akazviita sei achibva atiza chi ikoko yakwa. Saka ndo pamakandona ndichimutsvaga paya. Saka ndakamutsvaga ndikatozomuwana ndikazomudzosera ikoko. Ndo kwatori izvozvo. Tiri panyaya yemadrugs iyoyo, sababa vane mwana akaafektwa kunyika muri kuti kudii panhau yemadrugs? Ndiri kurwadziwa zvikuru because chandikuona ndechekuti kunze kwarwariwa vapfana vedu vaparara. Ndingatoti future generations are being destroyed by madrugs because senge kumbari kwandinogara inini you see kuti vapfana vanga varipo but iye zvino vanopedzisira vakutanga vapenga, unoziva vakutora zvinhu zvevanhu vari kuba vari kuita sei. Saka hai hazvida kutombomira zvakanaka. Hamusati maziva kuti zviri kubva kupi sembereki pakutsvaga kwamaita kuti chakakonzesa chii? Iwo mutoriro uri sababa hamuna kuziva kuti zviri kumbobva kupi izvozvo? Handitozivi kuti zviri kubva nekupi because nditori netrack randichiri kutopedzisa kugadzira rekutobvunzawo kuti ndiani akaunza mutoriro because mudzimba umu atova mabororo hatisina kana tariro because iye zvinezvi ukaona kuti mai venyika vanopedzisira vatozoona kuti vakutoenda out of her way kuti vatange kuchitrya kurehabilitata vafana kuti zviite zviri nani. Inoona museni it's a sad story actually. Kune vanozeza and imimi witness testimony iko kwamama kune mafacilities akanaka anobatsira kuti munhu adzoke panzvimbo ari perfect. And one thing I like about chirongwa chakaitwa namama ichocho it's ivo vachona personally handiti muri kuona vari kutoita first hand vanenge varipo havatori a week
vasati vasvikepo bye vanouya almost every week vachiona vapana vachitaura navo vachita sei and I'm grateful for that. This is Earground TV. Let's just take a short break. Well, thank you for staying with us. If you're just joining us, this is Earground TV, and the platform is Burning Issues. In the studio, we've got Elder Potato, and we continue with our discussion. Now, Elder, what's your comment? Music ne politics. Zvinosangana here. Uchandoziva inini ndechekuti music as an universal language. Music inocontributa pese. Be it panhamo, be it pamuchato, papati, and it be it kubhora, wherever you go, pese panoungana vanhu. And it panotoimbwa, vanhu vanotoimba. Saka music inocontributa zvakawanda because even if you look at the times here, hondo yacho ichitotsva and stuff, paitoimbwa kuti tigene morale. I still remember tichitaura nyaya iyoyo ndichirangarira muchina the late Andy Brown maifarira nziyo dzenyika. Are you still a revolutionary kind of musician? Inini I would say kuti ndinotoimba masongs ndichiedza kuti tibatsirane nevamwe vedu anditi as a nation anditi munoona naAndy Brown takaita hondo yeminda, that was the third Chimurenga. Anditi tikatoita masongs atakaita neyainzi More Fire Crew at that time. Tikaita masongs wangari macampaign songs. Tanga titori muhondo yechimurenga, hondo yeminda, tichida kuti ndo madhezi atanga tiri kutora minda aya. Saka makawana pfuma venu? Handikati ndakaona pfuma because kana uri muhondo pangwana unogona kufira muhondo kana kudai but saka makafira muhondo aiwa takangoitawo zvatakaita panguva yacho iyoyo. Elder, handisi kuita mafanika, ndikunyatsobvunza ndichida kunzwisisa, handisi kuda kukuwanzirai, ndoda kunyatsonzwisisa kuti saka makawanei, because pane vamwe vada kuzviitawo kuti sure pane goal to partner with political parties, to partner with various people. Ndingataura zvekunyepa but patime yacho iyoyo hapana zvakambobuda hapo. Okay. But minda yakatorwa ende zvakafamba zvakanaka. Mune minda? Inini handinangu. Saka maitore tairwira kuti ivhu kuvanhu ka. Okay. Right, tichiendera mberi zvedu. The new crop of Zim dancehall artists compared ne your days muri muindustry chichasiyana. Chandikati chasiyana ndechekuti iye zvinezvi technology manje, because iye zvinezvi mastudio awanda anditi. Saka we get to have more artists coming in muindustry yacho, because kune talent imwe yanga yakavigika through kuti mastudios time atairekoda isusu zvaitorema because it would take you kana even months kuti uzopinda mustudio. You know what I'm saying? Saka iye zvinezvi manje talent iri kukwanisa kuita sei kuonekwa faster through technology and more studios. And as long kumhanya pa point yamataura ndakuwa empathetical mati mimi sure makaita a lot of things maybe ndakurumidza kubva pa point iyoyo. Pane chamungade kutaura here ku vatungamiri kana kuti vamakashanda nawo paupenyu hwenyu kana paart yenyu in as far as music is concerned? Inini yangu, firstly and foremost, I would like to thank my fans yangu vese vaitera music yangu patime andaita izvozvo, because ndo vakaita kuti ndinge ndiri nichizozikanwa mazikano andakaitwa anditi. And also ndinodawo futi kutotendawo ivo vatungamiri vedu and stuff like that, because vazhinji vacho vari kutopromotawo futi maartist edu, zvinhu zvichiita sezvichivanduka zvichienda. Saka imi hapana chamuri kuda kubatsirawo navo? Rubatsiro platform inonzi Earground tokupai mukana. Because inini ndinotoitawo mamwe mashows andinoita pamwe ndoita maroad shows, pamwe ndoita mamwe mashows andinopindawo ndichita nevamwe vandichita navo. Ndinenge ndichidawo kutoti nditofambawo ndichisanganawo nevamwe, but imwe time aina unosangana nemachallenges ekuti kufamba kwaana kuti usvike pane vamwe and stuff like that. Plus unozase munhu anenge wechikuruka panguva aina kufamba kwaina kuti uzoda kuda kuti ufamba okay, inhadzo dzokufamba kaidzi saka inhadzo dzemota
Yeah, of course never kunoza muda moto iri mda inini ndinotoda hapana munhu asingadi munhu wese anotolava handiti unoona zvakafanana nekuti unenge uchidoka napekugara handitika movement yako unofanira kunge uchifambawo uchiita sei uchisvikawo pane vamwe. Saka kune vari kushoropodza vari kupiwa mota da kukotai paEground TV as Potato, what's your stance? Unoona ukaona munhu anenge achishoropodza zvinhu zvinenge zvaitwa nemumwe munhu handitika ndingatoti hangu kusaziya kwedu because an artist kana achiita zvinhu zvake zvaanenge aita handiti kana achinge awanawo mabenefits ake it's good because artist iyeye atorerutsirwawo chimwe chikamu zvinhu zvake zvakutofambawo zvokuti anosvikawo panzvimbo achidai so ariwo munhu wekuti you become respected wo handiti because unogona kuita art iwewe woita superstar handitika paita show handiti artist anonoka kusvika because pamwe angashandisa public transport nekudai nekudai nekudai. Okay. Saka kana ari munhu wekuti anenge anowo chekufambisa chiyachiya unosvikawo in time. Yeah, saka okay, asi kupiwa zvinhu nakubvunza hangu as an elder tichida kuimpata wisdom to the youth. Is it a good model kana kuti munhu anofanira kuwana goho rake nekushanda? What's your take me? Ndo pandiri kutaura paipai kuti ukazoona munhu akupiwa chinhu ane mashandiro aatoita hauzongopiwa chinhu usina kushanda, pane mashandiro awaita handinoona because kushanda hakusi kuti hanzi ndashanda ndandongadhora because pane zvimwe zvokuti washanda iwe zvokuti wafadza nyika handiti havasi vese vanokwanisa kuti vamire pamberi pevanhu wotaura zvaanotaura vanhu kuzvitambira kutoshanda iwe kwaunokwaita. A lot of artists asina kutaura mazita because I respect them Tuta Samsungura various types of music anoti akasvika pacertain age music career haana pekugara dzimwe dzenguva kudya kwacho kuri kutonetsa kana kuti bhugwa remukati ritonetsa kutenga. What's your word to fellow musicians about the power of investing in your art? Chiripo ndechekuti by the time yauri kuita zvinhu zvako handiti uchiri vibrant handitika uchiita zvinhu zvako ziva kuti kune mangwana handiti unoona. Saka uchiona kuti vamwe vanhu vanozoinvestawo mune tumwe small businesses and stuff like that kuitira nguva iyo kana yakwana handiti vamwe vanhu tinogona kufara tokanganwa kuziya remangwana redu inoona mseni. Saka paunenge utori paprime paipai ndo time yako yekuunganidza chii zvinhu imi makainvesta here makutosvitsa 50 years kaini unoona inini nakumbonzwa kuti Mudhara akainvesta nguva dzese idzi. Inini handina chandikatazi ndakainvesta stereki zvandakakwanisa kuitawo kubuildawo kastudio ikako katinenge tichanda nako tichipusha mayouths and stuff like that. Okay. Ndo zvimwewo zvishoma zvandakaita izvozvo. Makavaka studio? Tine studio yes. Imba makavaka? Imba handisati ndavaka. Makatanga nestudio? Chakaitika ndechekuti mari dzachona dzekuti uzonovaka studio because chakaitika ndechekuti tina naindi Brown Pipe handiti patakazonopinda kuhondo yeminda nachitaura yaya takaita problem yekuti vanhu vakatanga kushoropodza zvatanga tatanga kuita izvozvo zvemusangano. Okay. Saka utsi kuti manje pashows atanda kuti vaishoropodze chiko because it must be clear so that pamodzi handiti unoona kuti in politics ka handiti kune vanopikisa kune vari kutsonga and stuff like that. Saka unoona kuti vanhu vaiva vanenge vachipikisa vaiva vanotanga kudiscourage a lot of people handitoona. Saka pamune makuenda kumashows enguva yakaunoona kuti vanhu vaiva mamuchimborisiva vaiva vavashoma zvakudai zvakudai ndo zvimwe zvinhu zvakazoita kuti patazingita kuita magala takazingita kuita magala ayai handiti magala aya anga aitoti tizame kudzoreredzawo futi chi vanhu vedu takaungana tiri mama-artists ari panzvimbo imwe chete tichifadza vanhu tichipembererawo futi nyika yedu. Saka yeah and it's a challenging field ndozvamuri kutotara kana tichitobata kwamuri. Saka for one to grow truthfully in this industry how important is a manager? Hakuna company inoshanda isina manager. Hakuna kana ukaenda kupi kana kupi even iyo EgroundTV TV iyo inotori nema managers ayo wanoto manage ana Mudhara mako. Exactly. So okay, before we take a break I just want Mudhara Potato Ombodita demonstrate his power, music power, as we take this break. When we come back, it will be time for the third and final segment, Tichina Mudhara Potato. So I'm just going to leave the microphone to Elder Potato. Elder Potato, mungoti paka acapella vision, tichenda break. All right, not in
vaida kuona kandichitoshera muupenyu hwangu ini ndichitambura ndichingova ndikangocheuka mugotsi vonongedzera nhasi ndiwe voti akaromba akaiwa nepimari yekuvaka imba hanzi yane chikwambo chavanoda kundishuvira urombo vanonditi hanzi akaromba akaiwa nepimari yekuvaka imba hanzi yane chikwambo chavanoda kundishuvira urombo inzwa chandakatya chako chiikani nhai pamuromo pako zita rangu sekai uri zibofoda kuona uri wai handina nyaya newe saka ndati kudhubai unoniona ndichitengesa zvibhodhoro iwewe woda kunditongera chitororo ndinorisiya riri nyoro tauro ndoenda choza ndonopanda kakauro anonditika akaromba akaiwa nepimari yekuvaka imba hanzi yane chikwambo chavanoda kundichuvira urombo anonditi hanzi akaromba akaiwa nepimari yekuvaka imba hanzi yane chikwambo chavanoda kundishuvira urombo inzwa chandakatya chako chiikani nhai pamuromo pako zita rangu sekai uri zidofoda kuona uri wai handina nyaya newe saka ndati kudhubai unondiona ndichitengesa zvibhodhoro iwewe woda kunditongera chitororo ndinorisiya riri nyoro tauro ndoenda choza ndonopanda kakauro. This is Earground TV. Well, Zimbabwe, this is the original potato man alongside the man Innocent as we bring this your country boy tune to all the country boy out there. Yes, me been living in the country all my life. Oh mama, I grew up in the country all my life. Oh mama, I came to the city hoping to find work. Oh mama, and now I'm so lonely, nobody knows me. Oh mama, oh baby, I wanna see the mountains once more. I wanna see the rivers once more. I wanna hear the birds singing very high. I wanna hear the birds singing. I'm a country boy, I belong in the mountains. I'm a country boy, I belong in the valley. Chitswa, achikutanga, ndasvika kuharariya. Kutsvaka basa ini ndashayiwa, chechipiri ini ndasvika kuharariya. Kutsvaka imba ini ndashayiwa. Ndafunga kuya vachitaura nganuwa, vazukuru vachikanga mandiri, vana baba vachiruva ndari. Ingoma yorira inzwa makomo kudahira, hanzikana kwakanaka ari kukumusha. Upenyu varari wanga wandiumira, ndosaka ndati ini ndavedzokera. Ndoyenda hama dzangu twamutwosenda tuta, ndoyenda hama dzangu ndakaona buto. You know what? Atitwa kunyepa iri record here. Iri record here nanasi mawani. When was this? This was 97. 97. Yes. Tell me the amalgamation between you, Innocent Uzogota, na Major E. Akumanya? Pakaipa pakasenzwa plus unoona vakomana I give them credit because patime yacho nayoyo Innocent he went out of his way kunditsvaga kuti ndiri papi nekudai akanditora tikaenda kustudio because he was one of the first guys kuita home studio padeni ndopa takatanga kuzviitira padeni pake then tichizonopedzisira kwa Fortune. Kwa Fortune. Exactly. Fortune ndiye akazoitawo mixing mastering nekudai so. But you don't link up nana Major E. After you give ari foreign but totaura on social media chiwese anabuka ti iwe mkoma Innocent ndototaura nawo. Auna kusvipa gengere pane vanhu vanokangana vamwe maive kuti aenda kunzokwa tuchiziye zvazvinoita nezvokuti vanhu munokura yes munowandirwa mhuri inokura nekudai so handiti saka matambiro amunenge muchimboita muri vadiki anongoti chinjei mbichana because makuchitsvaga manje kuti vana vanodyei you know what I'm saying but munenge muchicommunicate muchitotaura. Let's look at your current programs amuri kuita right now tichisimbisa basa renyu. So far tine show an upcoming show iri kuSherwood Golf Club which is a Selo Culture birthday celebrations on the 20th of this month. It's one of the shows andinayo so far ndikufanira ndichinge ndiripo sasa elder because Selo Culture is one of apana ofuti wandakarerarerawo futi kuti vasvike pavari izvozvi saka I would miss that show. And song yamaimba pekutanga album
yandaita iya single track. Single track, yes. Ko imwe yakapengeswa pa Facebook ine Portuguese here. Oh, it was a single track as well, yeah. Vapeka nzisa. Eka tunotaura zvinobatika. Alright, anzi 2 3 single 4 2 tube 1 2 3 4 5 ndati mese muri sei mbare ndiyo ka Harare tapinda marondera tapinda rusape totopinda mutare tapinda kuboza hezo isu tapinda kuboza 2 3 Elder, yes. Imi muri legend. Ma legends akawanda munyika. Vamwe vanoignoiwa. Vamwe vanoonekwa. Mungati Zimbabwe inoku respect here kana kuti vari kuignore as a legend. Ndingakoti hango pamwe bad blood. Because pandinoenda ndichitawo zvandinoita kwandinoita mashows and stuff like that. Ndinoona chaunga changu chisimuka. Saka chikunoedza chii kona kwenyu mimi? Ipapo manje because tenda kubatsirana ka ndo zvatinoita pa ground. Atingokudaidza tenda kuti vatauya nemasolutions. Ndizvo kuti wane pundudzo saka because ndine content, ndine marecords andikurecorda and stuff like that. Saka chandinganyanyoda chete nyaya kuti unoona kana pasikabatike semari anditi we need to toda kuti uite mavideos because mazuva ano unofanira kufambira netechnology. Ukaita track, you need to do a video, you need to do this, that, uda kupromota chinhu chako chirese. Saka ginga reku UK harisi kunzwa nyaya yenyu. Ndinombotaura nawo but vanhu vanenge vakangobatikana zvinenge zvakaomera. Right, we are about to wind up the program. As a veteran musician, a veteran, you don't respect him personally. What are your parting words to the people of Zimbabwe and all those who follow Potato? Well, before Satenda Kweseko, there's one person wandinoda kuti nditende sterek mukufamba munzira yangu yandafamba inini kusvika nhasi, because at one time ndakaita masetbacks anga ari serious. I had nothing to do, ndanga kana basa rekuti ndiite kuti ndikwanise kukavira family yangu. Then there's this one sister anditi wandakangokurawo ndichingomti sister yangu yekumaraini. She took me in with love. Kumaraini ndipa basa anditi randiroita kunonzi kwaSekai anditi ndoko chakutorewe ndoko manditora kwa amagara kwe ndatone almost 7 years manje vabatsira vatobatsira kutosimba kwamungoona ndakaita ikoko. I give credit to that woman. With all due respect, anditoda kuwanza ndikutobvunza nerespect norikudzo rwese. Elder, imi makamborwa madrugs here? Inini handidi kunyepa, ndakaputa mbanje kudhara ndichikura ndiri mupana ndo pandakagumira ipapo. Saka tingangoti zvakuita mwana wedu maybe zvakabva zvingabatani nemi kana kuti unoona chinoitika shamwari dzake because atove munhu mukuru ndibaba va2 ndinotori nematwins vana vake vandotochengeta inini. Saka munhu mukuru aungamutarise kuti ari kuenda kupi kana akabuda pamba anditi vanhu vaunozonosangana navo kumberi vamwe vacho ndo vanonokufurira kusvika wapinda mune zvinhu zvakashata. Andinoona isusu kumba tinge chiti mwana abuda ane zvimwewo zvaarikuita sezvaaritsvaka but nekufamba kwenguva unozoona manje maactions emwana pamba kuti no, this is not right, akuba mumba akudii inoati mapedza enyu mashoko enyu ndatopedza. Asi isusu as Airground TV tinokudai, ndatenda tinokudisisai chaizvo. Hamungaendeka musina kuvhara chirongwa nekanziyo kekuoneka. Inini Oscar ndakuenda. See you next time on the platform. Remember, we're talking to Elder Potato tinovasimbisa. This is Airground TV. Mapurisa emuno muHarare akationa tichiputa mbanje, vakanomangara kuna maticha edu, ayuwi chamboko chatirwadza, ayuwi chamboko chati kati short. Listen, hey, mapurisa emuno muHarare akationa tichiputa mbanje, vakanomangara kuna maticha edu, chamboko chatonyuni chakandirwadza, hama dzangu ndakaona mutu, vakomana ndakaona mutu, zvino zvacho zvakazvadiomera, ndosaka ndati musabate, ndosaka ndati musaputa mbanje yamashamwarika, mapurisa acho ayaka anosunga. Thank you.